Remember, he was taught by Mr. Mopa Musimbe. Credit to him. I'm going to play 3 songs from the archive that I think will help you understand how his career was shaped. Have you ever wondered what Jah Prayzah sounded like before he became the superstar we know? Before the hits, before the world tours, before everything. We have delved deeper into the archives to bring you a rare, intimate experience of how his early songs have shaped his career, and the music that we hear today is Jah Prayzah music. Have you ever heard this song before? These are the songs that shaped Jah Prayzah. Pasina ma songs aya pa pasina Jah Prayzah. As you can see, this song is from his teen years, but you can see we have the Mbira beat is there, we have the lyrical content, the understanding of our tradition is there, but what's missing is the smoothening of the voices. You can see that this guy is destined for greater heights if he can find his footing. As we went through these archives, we didn't just go looking for these songs, these old songs. We were also finding patterns and how this guy was evolving. From Jah Prayzah's history, we find out that Jah Prayzah was born and bred Kuzumba. He came to Harare later, but let's focus on his Uzumba stay from birth up to the time akazoya Harare. It's a raw setup. It was giving him opportunity to feel our tradition and how things are done in a Zimbabwean traditional way in our culture. So those early days created this guy whom we know is someone who understands our tradition. He also fell in love during that time with the Mbira. Remember, he was taught by, he's now in the band, in 3G the band, Mr. Mopa Musimbe. Credit to him. He was the one who taught Jah Prayzah the Mbira from start kuti Mbira one. Mbira yacho yakatanga kuridza. It is from there again. So you can see kuti kuzumba ndoko kune background yakanyanya ikuzoita kuti tizowana this vision of Jah Prayzah watinayo. We also know kuti he started loving my novels and he would read too much ari kuzumba. It is from this reading that he broadened his knowledge of the Shona language. You can testify kuti from my songs ake, you can understand kuti no, this guy is well versed with this language. He can express himself well in our Shona language. As you have heard from this song that we just played, this song is from his teens. He was maybe 16, 17, but you can hear kuti mashoko aya haanganga ari mashoko ari kutaurwa nemwana mudiki. So mafans mazhinji, I remember from my discussions atomboita with other people and my comments that no read out through my social media channel, most of the people assume mukomana akadzora makore. His age is not actually his age. So currently asati adarika 40 years. This is 2026. But if you hear my songs ake, you would think ndisoro jena ari kuimba, because my songs ake ane udzamu, anoratidza kunzwisisa tradition yedu, culture yedu, and also our day-to-day lives.
So this mystery yemafans yekuti no, he must be akadzora makore, it's not true. It's just someone, his background has shaped him into someone anonzwisisa zvinhu zvakanyanya, who is intuitive also. Song inogona kutowanikwa this year yozobuda. Remember there was this song Cry No More, yakamboda kubuda I think panana chitubu, but takazoiwana I think 3 years later yadrefinwa yagadziriswa, zvakuratidza kuti no, munhu ari kunzwisisa malyrics ake, so he takes his time. So right now I'm going to play 3 songs from the archive that I think will help you understand how his career was shaped. The first song is I give it to them what they want. Cause I give it to them what they need. Cause I give it to them what they want. Cause I give it to them what they need. Senator, he's a debate. Senator, he's a debate. Ja, those debates. Ja, those debates. I'll give it to them what they want. I'll give it to them what they need. I'll give it to them what they want. I'll give it to them what they need. Hello man, they go be long man. Dangareva, ukura my Jordan. Dangabuya, unge haukogan. Usali mahira, bengana di golan. Amina play, barage marasa man. Amina play, batini di chaman. Amina play, barage marasa man. Amina play, batino di chaman. Uchari beba, uchi paya paya. Tiri pasreshta kasiya taspapa. Chuchiman kila kachipena makawa. From this song, the first verse Yano Pinda Chimba, you can see this style is a dancehall style. That's dancehall, pure dancehall. How is this affected Jah Prayzah? Remember his early years, he was trying better and featuring into dancehall more because maybe of the influence everyone wanga now, but anakusiya my roots. So this song, if you can check that first verse, compare that verse with the Joab, that verse. Sareka, majini timira shieta. When you wango shipenda mchuo, dino yura daga tempa. Kuni nsebe kumateka, kuni chiero chinoera. Kuno fumuga manero zero. Aiwa muse. If you can compare these two verses, you can actually see this is where that type of singing kwayakabva. Tikateerera masongs embira from kudhara vana nhema musasa garingenzira namucha, hakuna mavhesi anoita sezvakaita vhesi iri panazvowarere. Inongoita sekuti song ingodzokorora nhema musasa svika song yapera toera mdzimudzoka. And also kana kwakune mavhesi kana ekumasongs ekudhara yaita kunge sort of nyaya. If you listen to masongs amukanya akawanda, pane kanyaya kanenge kachibuda, like munhu aite zvekuimba anoita zvekutaura iri nyaya, then odzoka kuchorus yake. So this type of singing, which is exclusive to Jah Prayzah, or which was introduced by Jah Prayzah in his music, yakabva from that. The next song, this one is going to show understanding of our tradition, the lyrical prowess, and also understanding of our culture as a whole. Maungi
imbira imbira ushonde marimba taimanzira kumapasuwa zvaidakadza kutarire nyika vichinge bindu revhurudzi mwedzi wechirimo vafendeka nyika pfungudza yasvibirayo ngezvizvo zvituku zvatindo musere makondo nonguva yerudo ropinda mumongo zvituku zvatindo musere makondo nonguva yerudo ropinda mumongo ndiyoyo nguva yacho ndiyoyo yatakasungana dziri murudo takawarire rubasa dzikatambarara serunyema dzaivepo nuzvatunzva dzaitarisira shaizano takasungana dziri murudo rukaomarara seruvare nyaya yakanetsa ndeyaramangwana rakajeka nenhuramo nanasi tiri varungu muvuma chete kwete murudo nanasi tiri varungu muvuma chete kwete murudo. If you listen to the song Paya, you can see a song, you know, it's sort of like Munargunyora novel. Is giving you a setting, tangatiri vaviri takagurira kumapfanya takanogara kure yanga iri nguva yezhizha pfumvudza yasvibira chichi. You can see it's sort of like this novel writing aspect yatati chimbotaura kuti he fell in love with manovels, akaverenga manovels akawanda. So that part is giving out that his understanding of our tradition is what is giving him this lyrical prowess, and also my songs are kubata vanhu. If you can listen to the song on his last offering, the 2025 offering, if you listen to the song Kwaunobva and listen to Paya, you see kuti pane kakuda kufanana in terms of deeper lyrical content. Ndivemere ndione dai ndizimbize ndikenyere ndisarurire ndivahemere mundipenyese ndioneke ndosimutsa mbiri yamwenda mbere kuti vadzimu vanyemwere toisa manja tiombere tingazonzi takachorada mondiza msina isina mazotsi andidi simpurire ngozi mondiza kurakura nenjodzi mondipa mweyo wekubata pambodzi mondiza msina isina mazotsi andidi simpurire ngozi mondiza kurakura nenjodzi mondipa mweyo wekubata pambodzi paunozwa kakure mwanamwe kumba kwenyu paunosungaira andikoba. If you can check also chiringiro inenge chisimbisa futi uri mwana wemutema and be proud of who you are. If you check those songs, they were shaped from that novel reading and also his understanding of our Shona culture. I'm going to play you Sunga. Sunga
as you hear iri fast. This is common kuma songs edu kuma dance songs. It's common kuma dance songs. But you can see kuti he was now trying to evolve. Unoenda kuna producer wako is a dance producer, but iwewe ndiyo uri kuafford. Then waenda ikoko you try to tune him kuti apinde mu yombira sonic identity kuti achinyatsoburitsa traditional uri mauri. So this song, if you listen to it, iri kunyatsoratidza kuti this tempo iri kuratidza kuti it's a fast paced song. It's trying to give the dancehall to the producer and also achiburitsa mbira uri maari. So this mbira beat, if you can check masongs ake mazhinji akazotanga kupinda that mbira ichipinda up until now tangonzwa kuti if you listen to his songs it's mbira throughout this type of song sunga. And then listen to the one yakaburitsa pakaenda Coke Studio, I think it was around 2017. I think it's almost the same. Moods that atre kuti you have to adapt. No, yes, producer wangu is a dancer producer, imini I want to put my traditional kutu. So that has helped him much because makolabo yake akamatera mazhinji you always know kuti there is a Zimbabwean aripa song. Ukaterera masongs anoimba even with international artists, you check that collab ya dance ya Davido, collab yake na Harmonize, collab yake na who is that guy from Jamaica, Luciano, that root song. You can feel it's a reggae song, but there is a Zimbabwean in there. Panika Zimbabwean kari kubuda. Then there is also yake na Chakua. Yes, there is a dance beat, but you can feel kuti pane Zimbabwean aripo. So that helped him kuti asalose that identity. If you listen to that Coke Studio song, you can hear yakatotangwa nembira yake, but that beat was in Afro like beat. If you can relate to Nigerian and Ghanaian music, ndokwanga yakawandira, but he managed to fuse his mbira. That would be amazing. Right, now we want to trace the evolution of his albums, tracing his sonic journey and also the lyrical depth and lyrical content from his early years up to Patavi. If you listen to his early years, I think I'm going to put this into 5 phases. The first phase is phase ya masingles, where he was still finding his footing. Masingles akawanda danso, akawanda also ma lyrics aya akaita sana ekuti ndezvekushorana, zvekuita sei zvakawandira danso zvekuti vavengi vangu vazodai so zvikazodai, ndo zvakanyanyowanda in his early years. That was the era, the period before 2007 to around 2011. Theme yanga yanyanyowanda yanga iri theme yerudo. If you can listen to Rudo Nerunyararo, masongs akawanda ipapo theme ndeyerudo. Sungano yerudo yese is about love. That's the second phase. The type of beats that dziri papo dzakada kuenda kudanso. Ma type of beats akada kuenda kudanso pa in fact sungano yerudo yese yakada kuita danso. Rudo Nerunyararo ine a bit of dimbira on the last 2 songs. But all these other songs, I realized that this guy is still into dancehall and he's still into Gerudo Sterek. Ma 23 years, from 20 to 23 years, that era yakabva yaita theme yerudo Sterek. Then we move on to the next phase. That phase is around 2012 to 2014 or 15. In fact, 2014. There are 3 albums there. Ngwarira Kuparara being the first, then the second Chirio, the third Kumbumura Moti. Ma albums are pa this phase. Ese ane mixed message, but Rudo Richiro wakanyanya.
but akuita achipinza katumafaro muchana kana tsviriyo gochi kumbomura mhuto chichichi achiunza kafezi kekufarafara. So this phase ukacheka masongs ari effect maalbums, you can interchange masongs. You can take masongs ari pana tsviriyo ukanomaisa pana kumbomura mhuto and the album still sounds the same. You can take ari pana ngwarira kuparara ukanomaisa pana tsviriyo zvikaramba zvakadaro. Tempo now this phase yakadzikiswa. Now my instrumentation tata kushandisa magitare nembira nechichi hatichisina kuwandira kumaridhim. If you can listen to this song, to masongs ari pamaalbums iwayo, it shows kuti munhu anga ari into more mature music. He was trying to move away from the dancehall and the love stories zvekunyanya, but malove stories aripo zvikare ipapo. If you can, one perfect example yemasongs painterchangeability andinotaura ndekuti if I can take ngwarira kuparara, the song from ngwarira kuparara album, I can put it and replace it natsamba yepana tsviriyo. Tsamba I can also replace it pane pana kumbomura moto inenge nhamo yangu asikana chiro pandigiri ndinotarisa kunobuda nesu ndoti mwari. Masongs ewaga machinjanisa maalbum anongoramba ari the same, which means pafezi tatine zvinhu zvakada kungofanana. So any song apa yainge unokwanawo. Then toenda the next phase. Next phase yedu yakazobva pana 2015 up to around in fact 2020. This phase panga ari kuita grow. Now mafaro aya akuti achiwandirira pakuita pachita kamwe growth karipo. Makolabo akuti achitsvagwawo with international artists, and also sound yakuti ichimature. Pafezi pane maalbums anoti Jerusalem kuti rakatanga kuratidza kuchinja sound from zvanga zviripo pamashure. Tabva pana Jerusalem tinoenda pana Mudarasha, toenda pana Kutonga Kwaro, tobva taenda pana Chitubu, toenda pana Hokoyo. Masongs aya maalbums aya ukanyatsoteerera ane kapatani kakada kufanana. Tinotanga nematraditional songs then topinda mumasongs akadaita kakufara, then topinda pane akadaita erudo, then todzokera futi mutraditional. If you can check maalbums iwayo, masongs acho akada kudaro ese. Ukaenda pana Ndaracha it's the same. Unowana masongs akadaita traditional, woita masongs ekufara, wobva wazodzokera kutraditional. Woenda futi pana Kutonga Kwaro is the same. Pane akadaita traditional, toenda pane dzekufara vana ndindabata, tobva tazoenda pane dzerudo ana Baby Hala ana Poporo People, then tobva tadzokera kunana dzakaita traditional. Muchinji kwa unorema ndozvinenge dzichipedza album. Then toenda futi pana Chitubu, katanga nechitubu vana Chikomo dzinenge dziri traditional. Toenda pana Dangerous dzauya dzekufara, tobva tabva ipapo tobva taenda futi pane dzakadaita dzerudo vana kumahumbwe ipapo, then todzokera kuna traditional kuti aunopedza album vana Akata. Toenda futi same pane Hokoyo inotanga futi netraditional, tobva tazopinda pana Asante Sana ipapo, tozopinda futi ndo pana Donhodzi, topinda futi pane dzakada kuita traditional futi kwekupedzisira kwealbum. Iyi phase yanga yane bit of growth and manumbers anga akura. Now he was garnering manumbers kutodaro. Then the last phase, which is the current phase yatiri iri kutanga from 2021 up to now. Ine maalbums anokwana kuita Kwara, Chiremerera, Maita Baba, this recent album ndine Mkozi. But these four ari kukwana mufezi nemaitikiro airi kuita E3. Maita Baba who exclude that album from our discussion. The first album is a pure traditional album. Ndo pakatangira zvinhu zvacho kunyatsoratidza kuti no, this guy akuya ne a different way
he's now going purely traditional. Hapasina zvima-influences zvenhingiri. If you can listen also kumasongs acho aya ataimboti ekunofarafara, now anga akuuya ari kufarafara ari kutraditional ikoko. Rudo ari kuuya ari rudo ari kutraditional ikoko vana yedzi. Then kwakazopinda another phase yema-worship songs. Tingati ma-worship, yeah, sort of ma-worship song. Ane chekurumbidza kukumbira kumusiki nechichi akabva apinda pa this era yaakasvika. This era has shown maturity and it's the one iri kunyatsomaketeka kunze. You can see kuti ndo yatanga kunza woto. Kare kwaingonzi aenda kuAustralia aenda kupi, but izvezvizvi akatoita an album rinolonjewa kune dzimwe nyika, vana Canada, vana USA, vana UK, South Africa, achizodzoka unoita shutdown muZimbabwe. Arrangement yemasongs now is now purely traditional. Kana pane yekufara ichatoita traditional, kana pane yerudo ichatoita traditional. Traditional dzacho maiwe dzakazara. Now this is the era yekuratidza kuti munhu is matured enough. Pakabva pazoita this worship era yakazouya. You can see from the songs yakaita sana Vhumbamira from the album Gwara. Then tikaenda pana Chiremerera, pane vana Tenda, vana Kurarama. Then tobva tabva ipapo toenda pane this album pane Ruzhowa. You can see kuti those they fall in the same category. So these phases is the growth yaita Japraiser so far into this phase. I think pasvika now you can see kuti those early hits that I'm a player, how is they shaped him into this. Because ukateerera traditional yake yani 3 elements: early background yake nemasongs akatanga kuimba. You can see how it has shaped him into this icon yatave nayo izvezvi iri kukwanisa kuexporteka kunze. Right now in Zimbabwe tikatonzi tipewo artist wenyu wekuti tinokwanisa kunzwa kuti music yemuZimbabwe yakaita sei. We can gladly give them Chiremerera album, tisina kumbodauta. We can give them Gwara album, tisina kumbodauta. We can give them Tine Mukudze album, tisina kumbodauta. Tingangoti tradition yake kuinzwisisa kwakaunza lyrical content yakati dzikei, and also kwakaunza a bit of an understanding yekuti munhu haazi kuimba zvinhu zvaasingazivi. Kana akasvika kuna producer asingazive music yake akabata mbiri yake so akamunza kuti no tofanira kufamba so, producer anotoziva kuti zvofamba so. And also tobva taita kumbotrya danzo like kwaakamboita kwakabva kwamupinzira imwe style music yake yaita kuti music yake isiyane nedzimwe music dzatakambonzwa, and also improve music yake. Nekuti mazonzwawo mamwe masongs atazoburitsa from this, I encourage you to comment and give us your feedback on what you think of these songs. Are there any other songs dzakabatsira futi kuti tiwane this version of Japraiser that we have right now? Based on my tracking and track angle, how he's releasing albums these days, I don't think we'll be expecting an album in 2026, but maybe masingles annoy kana album orega ndizvo. If you can check, in 2021 we had an album, 2022 nothing, 2023 album, 2024 nothing, 2025 an album. So that means this year is nothing, is singles. Then 2027 maybe we get 2 albums or maybe an album. It's going to be another traditional album because believe it or not, these last 3 albums have sold. If we exclude the Maita Baba, which was not purely a traditional, I see not taking anything away from that album,
because rine amwe masounds futi ekuti if he can explore them better, they are going to be bigger sounds. So this is what to watch out for from the man himself. Kuma artist wari kukura, you can see from this analysis yataita kuti it's not someone else achazokuwanira music ichaita zvaunoda. It's what you experience that makes good music, because ukada kuita maexperience yevamwe vanhu usually unozorasika pamberi. You can see kuti uyu vhesi uyu akatongofambawo akashepwa nezvaaka experience nezvaakaita nezvikura kwake nechi ndokwazoshepa music yaakwanisa kutengesa. Asi dai akada kuti kana kuti nini ndofarira danso, let me do danso, but iye achinyatsonzwa kuti mukati mangu mune mbira, I don't think tingadai tina Jabreza anopisa kudai so. Maybe you would just be a mediocre sim danso artist who can't even go kushow kugweru. That's a message to upcoming artists. So with that, we've come to the end. See you again on the next video. Tell me which artist should we analyze and see how his upbringing has influenced how big he got. Kumbe Iruko.